Tinokudokesai mabucha kunaudzo manhoko dzanyasi zuva remakumi mairi noina mwedzi uno waKurume. Nyasi bato rosisisi raita rari yaro yokugumisira kunzvimbo yoEpworth padombo raMwaripo. Aidi vanhu vangu vakaita kuzara zvaita kuhwadza vamwe vanga vakaita kuringira kuti kuchasaya vanhu vanoendako. Bato roZANU-PF watoita kuhwadziwa nokutoti wanga waino rari yavo uko wanga vari kupa vanhu upfu. Haidi vanhu vaenda kotora upfu, asi vamwe vanga vagoburika vatoreketa kuti upfu tatora hedu, asi pokuisa vhoti yedu tiri kupaziva kusvika musi womugoirayu. Ipapa waChamisa pawapa mureketo wavo waenda koti aiwa vanhu endai kovhota maurire amandoita iwaya kumarally, endai kovhota semaitire iwayo. Vazhinji vagoringira kuti musi womugoira aiwa rinenge riri besano chairo, panenge paribekana kugadzikana, pane pariba akadekara, vanhu vese vari kuita bishi-bishi kuti zviitike zvakanaka. Mapurisa nyasi atozoita zvokuregera kurambidza rari yoCCC waendesiwa kumatare dzimhosva. Unotosaya kuti kohoko nai vanhu vava vachiita unhu hwakadari, asi tandofara kuti yazobvumiwa zviri pamutemo. Ipapa waigoreketa kuti varibewo mapurisa akakwana, asi dai taziva dai CCC vandoramba vachindoti tiri kundoenda kuenda kumatare dzimhosva, aidi maivaona mapurisa akaita kuzara vachiita kurambidza kuti zvireke kugoitika. Unotosaya kuti pfungwa dzacho dzinoita kudini. Bato roZANU-PF wakusenzesa pokare nyaya naMuChiBuja naChimbwido kuti vatsvake mavhoti. Ipapa kureketa kuno kutori nevanhu vari kunzi vari kuvhetana kuti vagozivane vakaenda koita naMuChiBuja naChimbwido kuti vari papi. Ipapa zvinotorwadza kuti vanhu vanoramba vachindotambisiwa tsotsa kudari kuitiwa heno ikweyo, vachitsikiwa pachipande paribekana ambofungawo kuti zvinhu zvaano makore zvindoitiwa zvibodzizvo. Tichagoringira kuti kune chaburika chere ikweyo, peno vachagona kuboya wairi watatu wavanogopa iwo matatenda vari kuramba vachindoreketa kuti vada kuhwapa. Kwaburika imwe vhidhiyo iri kuti pano imwe nzvimbo yokuvhotera iri musango chaimo, nzvimbo yokwekwe kuribekana vanhu vanogarako. Unotosaya kuti yakaisiwa sei ipapo kana kuti zvakadini. Ipapa pokare ZEC yagotoburika ichiramba kuti kwai vhidhiyo yakaburika ino motika yakazara mabharoti kuvhotera kwai njaoba. Ipapa paribe agoziva kuti zviri kumbotekaira sei, asi ticharamba tichingoringa tichigokunyepai zvatinenge taboyazvo. Aiwa ndimunotanda kuzvinzwa. Nyasi fadzai mahere pabodzipo nevamwe vanana makomborero harizwishe vanga vari kumatare dzimhosva. Fadzai mahere atone mwedzi inosvika 15 chaiwo ari pakuenda kumatare dzimhosva pano nepapo nhau ibodziyo. Zvinotorwadza kuti vanoramba vachindodari, asi paribekana chiri kuburika apa mumadzitarewo waribekana kugota nyaya dzacho kana paribe nyaya. Heno mabi angu ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei, asi zvinenge zvaakuda kukuhwa. Kwaiwo Zimbabwe Anti-Corruption Commission wagosunga munhu ari mutungamiri wozvobasa kukanzuru yoChegutu anonzi George Kasamu pabodzipo naBlandina Kavhai ari munhu anotambira mari ikoko kukanzuru yoChegutu. Kwai vagosungirwa kuita zvomutsepwede yakafanana nokutiza kubhadhara mari yomutero pabodzipo nokuita chikamarizmu chokuti anodaidza kwache basi paribekana zvaanokodzera kuti aite. Vamwe ndo vagonenedzera kuti vagoda kuita zvokuvabhinya, haidi paribe chisvino. Ticharamba tichiringa kuti ichapera sei iyoyi. Takaringa zvoupfumi kwaino IMF. Zimbabwe upfumi hwayo hwagokura zvikamu zvinosvika 6 kubva muzana gore rapfuura. Izvi kwai zvakatonyanya kuwanditsa pane zvakaiteka zvavanga vakaringira kuti zvichaitika. Haidi torova manja kuti yawe wagotiboyesa. Vamwe vanoringa zvoupfumi vagoti ivo munyika zvinogona kuita zviri nani kana bazi rokunyoresa vanhu
wanenge wazvahwa anowapfa pabodzi bono kupa zvitupa rikaita zvari kureketa kuti rida kugoita zvokuti ritenderere nyika yese richienda kopa wanhu wanenge wachida zvitupa pabodzi nomatsamba okuzvahwa. Tichagoringa kuti zvichaita sei, nokuti wagoreketa kuti munhu anenge aboya chitupa munhu akukwanisa kupindawo mukati moupfumi kuti aite zviri nani. Heno kuti zvichabatsira chere kana kuti zvimanyepo, ticharamba takandoringa tigogunyepa ipo zvinenge zviri kuitikapo. Tikaringadzawo mutambo, nyika yeZimbabwe iri kuhwadza kureketa kuno kuti bhora paribe kana chibodzi chatiri kuboyawo. Svondo rino vanhu vari kutamba mutambo yenyika dziri kutamba mitambo yeushamwari pabodzi bono, dzimwe dziri kutamba mutambo wekuti dziende kwakafanana nomukombe wepasi rese. Idi Zimbabwe tekuti hakutaikiwa chaiko nokuti takarambidziwa paya noFIFA kuti tigotamba. Zvinotohwadza ipapa, tinondoimba kuti penho zvichaita zviri nani, idi zvinoita kuhwadza. Tiringedzo pasi rese. Ipapa South Africa vanhu vari kuita kufara zvokutoti heno ikweyo, nokutoti wakabisirwa kuti wagopfekere zvipfukausu kana wari panze. Kwai zvipfukausu zvakundobvumiwa kupfeka basi kana munhu ari mukati, ari panze madira aJorgina chaiwo. Ipapawo zvaita kuti wabva wakwidze kunyange nemari yomutero, mari yokuingidzira yokubereka kana uchinge wakwereta. Ipapa kwai yasvika zvikamu zvinosvika 10 kubva muzana. Haidi pakaita kunyangariwa chaiko, vazhinji vari kuita kuchema nazvo, asi tondoramba tichindiringa kuti yawe wanoita kuti zvikuwe zviri nani. Akamboita gurukota noringa nezveusahwirano dzimwe nyika kuZambia, Joseph Malanji kwai asungiwa. Ipapa asungiwa kuti kwai akagotora kunokora mari yonyika apa nozvikopokopo zvake pabodzi nohotera yache kwai zvava zvatohwa nohurumende. Haidi paribe chisvinu, ticharamba tichiringa hedu kuti zvinodini. Ipapa pahotera pa tiri kutoimba kuti dai watosiya ichiita zvairi kuita, asi woreka kugoita kuti mari iende kwaari. Heno kuti vanozvikona chere nokuti mabasa avanhu vazhinji anenge ari patambo chaipo. Ethiopia kwai yagobvuma kuti imbomira zvokurwisana nevanhu vokuTigrei kuti kuendesiwe chikafu ikweyo. Tiri kuramba tichitenda izvi, tondoimba kuti yawe anovatungamirira kuti chikafu chokudya chisvike zvakanaka, paribe kana kumwe kurwisana. Dai kunyarara nokudekara kwatosvikawo kunyika yeTigrei. Nigeria iri kutohwadza kureketa kuno kwai kuNigeria nyika yese yakaita kunyoresa zvirwere zvitsva kuvanhu vatsva, chirwere chorumhungwe kana kuti TB zvinosvika zviuru 200 chaiwo. Aidi pari kuita kuhwadza chaipo, unosaya kuti vanoda kudini vakuru kuti nyika iite zviri nani, nokuti chirwere ichi chabva chanyanya kukwiritsako. Idi zvakutovhundutsa chaiko. KuAmerica kwaine mutungamiri weikweyo ari kuda kuti nyika yeRussia iburitsiwe muboka ronyika 20 roG20. Haidi heno kuti zvichabvumiwa chere kana kuti zvichakoneka chere, ticharamba hedu takandoringa kuti zvinonge zvipera sei. Ipapa nonyaya yokuUkraine haidi heno kuti zvichakuwa zvakadini, asi toramba tichindoimba kuti yawe wanoita minana. Tiri ipapo zvedu. Kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tiboyane mangwana.